Mudhara pandakaona kuti munhu iri red flag ka. Ndabvura Instagram. Waziya? Ndotesa Instagram yemunhu baba ndiri kuona mapictures acho munhu angori kumafaro angori kumashwede una dai haisi roaring type here. The person like that. Mudhara havaiti imi mungangona musikana anorukwa zvewhite manjuzu any baby randoda inini even panyaya dzechikafu ndinoti hande kuititi because ndikuona Mr. Putis. Ndiri kuitira gepe rekuti prize manje ine mungonzi mukuru kunzi type mabhebhi aya mungoma sene nawo ukaona bhebhi rotika warora munhu anorukwa zvewhite anoiswa red flag anoiswa nzara dziyadziya red flag Jezebel usarore even timwe makeup dzinoiswa kana zvizomazise zvinonzi zvima eyelashes zvazva baba vanhu vangu ndikakuona une bhebhi rakaiswa zvimasini zvazva ndiri kukurova handidani nemunhu anoiswa maeyebrushes ndiri kukurova kurunzwa kana neni mungoma wangu uri kunzi madai nemunhu anenge ega saga maya hatomubvume hauti tobvuma zvinhu zvakapusa but haima musiwa hapana vasina kuiona vese uri kuona vari kuona vanhu ava varinge vasiri vese uri kuona vari bed vanorukwa zvavo zvoita zviroti manjuzu even nyaya dzema-eyelashes nyayekuti vamwe masmarts vamwe mamodels vamwe vanoda ngo zvinhu zviri kuwo mazuva ano ubo ngoma bye ese ungoenda ushoot bless munoira dzivandi alright Scala to mixana ubo mchifurana neshamwari dzakuita sei furana kuita sei unomboisirwa ishimi zvimakeup aiwa zvendotadza kuiswa makeup eri utadza kuita sei kuonawo manje una manje chii saka uri kunti ndiri manjuzi amboti ndambondizochitera zvemanjuzi inini mbondizochitera zvemanjuzi iri hausiri iwe here wakandipisa apa takamboti zvewhite resu iwe hausiri wakaenda kunotenga mabraids nene here wewe inini hausiri zviri zvewhite zviri zvewhite ndusandibhowo wewe wazvinzo sandibhowo aiwini handizvizei hausi kuchiziva chii tikwenda kupi ngatipedze nyaya yedu panapa handiti manjuzi handiroreke wati iwe uri wemanjuzi here iwe handi hausi wemanjuzi handisi wemanjuzi but izvozvo izvozvo ndinofila sei apo nongoshtaura nemashamwari ako nambokudza kuti vamwe shamwari dzako dzechikufurira zvinhu siri izvo tiona manje zvonga uchifuririka izvezvi aiwa zviriko here zvaunenge uchinditira talent zviriko here zvinobhohwa stereki talent ene zvimaferenzi ako unenge uchitamba nawo nozvaanenge achikufurira ini ndiri musikana wako ndambofurirwa papi kwewo ndetifanira kufila aiwa unyanye unipopotera mani kunditi ndakachina komana wangu uri kunti manjuzi zvinhu zvakakwana ndamboti manjuzi here ndambotara izvozvo here hachibuda panapo mani ndakambodana nemasurugwi vakaurwadzisa moyo wangu ndakambodana nemasurugwi